uyu mukomana anonzi fake senator Singizo Tshabangu, mukomana we-Citizen Coalition for Change, anozviti ndiye interim secretary general we-Citizen Coalition for Change. Aiwa, mashoko avakwe achitaura panapa achithreatena vanhu panhau aiwa dzema-elections, the politics dzemunyika yezimbabwe nethis upcoming SADC summit. Zvava kuchibuda pachena kuti mukomana uyu anga agara asiri kuopposition. Mukomana uyu aringori an intruder, munhu akatorwa nethe ruling party. Sanapinda mashoko abuda achitaura panapa achithreatena lawyer ma1 Chamisa. Kana kuti bo subscribe bo like kuti on the bell icon. Anoposta Tavani Mpofu unyora achiti, I advise my uncle advocate Tavani Mpofu to back down. He won't be successful against this firm standing ZANU-PF military guys. It's better to pursue other things rather than trying to convince the courts to fight the military. That won't help anything. Anotaura mashoko aya achiudza Tavani Mpofu. Tavani Mpofu ndiye munhu ari kumiramira pamashoko akataurwa aiwa naArmy General Vasanyato vachiti aiwa government ichatonga kana kuti party yeZANU-PF ichatonga kusvika madhongi ava nenyanga. Ndiye akadismisa mashoko ake. Tikuona Singizo Tshabangu anoachimudza kuti mukomana chinyarara noda kuti zvari kutanga izvi aumbozvikwanisi. Tava tinoona kuti Singizo Tshabangu kunyange zvakachizviti ndiye mutungamiri wemain opposition ari kutoenda against the opposition yacho, which means takuona kuti he doesn't have the agenda yekuadressa ma-issues kana kuti ma-points evanhu veopposition. Haasi kuya achimira navo pakuita kwavari kuita vachiopposa the government nethe ruling party ZANU-PF. Tuzive mafunguro enyu kuti moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Bina comment section medu musangano subscribe like turn on the bell icon.